zvikanzi ari busy nebasa rehurumende. Let the dead bury the dead. Handiti Mphoko ndiye akatora 51% kubva kuchopisi here, apa achigara pahotera inodhura achitambisa mari yenyika. Vachapera one by one. Zvikanzi naCaptain Zoro zvikanzi heard from a family source that Mphoko indicated he did not want Mnangagwa and General at his funeral. Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka rupana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu agara uri mugari wepanapa aiwaka dango kutenda nekuta sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Hanzi vaMnangagwa vosarudza kutiza nhamo, kutiza kwairadzikwa mumwe wavaishanda naye, former vice president, vari musemu bato vachiita zvinhu vese kubato iroro, vavaenda zvavo kunovhura chechi. Haisiro nyaya yandofamba zvangu nayo panapa. Ini ndoda kupinda nema-reactions nekushatirwa nehasha dzazobudiswa, dzazoratidzwa nevanhu mucomment section. Ndozvandoda kukuratidzai zvamanje. Inini akomanaka, inini handizozivo zvangu, ndinongozvotorawo zvakadaro ndoya nazvo panapa ndokuratidzai zvakwamuri kufuga kana kuita sei kana kuwarira. But zvisinei ndisingade kunyanyopedza nguva, ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo idzo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasemu namba ipapo. Nyaya yacho toita sei toifambira nditika. Right, ndine mashoko andinawo panapa ari kubva kuna Owen ari kutaura iye kuti kuvhura mabank accounts muSouth Africa zvanyore, kuregister company muSouth Africa zvanyore, hazvichanetsa nditika. Chinongodiwa chete ipassport yako chete. Womva waita sei woitirwa mudhiginyira wacho woregister company. Wapedza kuregister company unomva wavhurirwa an FNB bank account. Saka bata Owen panamba dziri pascreen idzo okuitira chi, okuitira plani yacho handitika. Right, nyaya yangu iripo iyo iri apa miraiti kande iyo sorry, ndo nyaya yangu iripo. Zvikanzi ex-vice president Phelekezela Mphoko is laid to rest at Bulawayo home. But nyaya hombe mapaiswa ka Red Diamond, it's a highlight. But vaMnangagwa vanga vasipo pakuparadzikwa gamba iri. Spokesperson wavo akati vakatopa respect yavo kare. Amen. Ndo maonero acho. Hanzi vakamboenda kanobata maoko here, handizozivo zvangu. Pakazobuda futi rimwe bepa nhau richitaura izvo kuti aiwaka vaMnangagwa vasarudza kuenda kuevent yekuchechi vachitadza kuenda kunoita sei, kunochema nekuradzikawo mumwe wavavaishanda nawo. Ndozviri apapo, verengaiwo mega. Zvikanzi vaMnangagwa nadeputy wavo vachiwenga vainge vari kuBulawayo, but vakasarudza kuti aiwaka wangu handi tinovhura chechi
izvevafa vangatisiyanei nazvo. Handizozivo zvangu kuti arrangement yacho yanga yakamira sei uyezve zvanga zviita sei zvichifamba sei handitika. Ende vane mashoko avataura, ndichauyawo nenyaya yacho iri separate zvangu yekuvhurwa kwechechi ikoko. Kune mahwani aripo futi ari kutotaurwa ari kunetsa futi kunyaya yechechi iyoyo. Alright, pane mashoko avataura vaMnangagwa apo anoda kuti ndingokuverengerai. Sorry zvonyanya handisi kukwanisa kunyatsoverenga zvese nekuti handisati ndakunyatsoita bore pavoice apo, but ndichangoverenga just a little bit apo zvikanzi I was honored to officially open the Harvest House International Church and Conference Center in Bulawayo. This facilitates a milestone for the church and enhances Zimbabwe's ability to host international conferences. May this center serve as a beacon of faith, unity, and progress for our nation and beyond. Ndo mashoko ataurwa nemukuru aya. But kune rumwe rutivi hama dzedu dziri kuchema, hama dzedu dziri pakuviga mumwe wavo anga atisiya, asi ava vasarudza kunovhura church. Right, regai tione macomments. Inini comment section ndo inondipedzera zvangu pazvinhu zvacho zvese. Comment section ndo inondipedzera. Rega tiverenga apo kuti zviri kunzi china John Ndlovu. Zvikanzi ari busy nebasa rehurumende. Let the dead bury the dead. Handiti Mphoko ndiye akatora 51% kubva kuchopisi here. Apa achigara pahotera inodhura achitambisa mari yenyika. Vachapera one by one. Handizvo zvangu, handina kukomenda, handina chekutaura ipapo panyaya idzodzo. Ndirongoita sei? Ndongoverengawo macomments ezvaari mozvionerawo. Iwo kana une comment yako yauri kuda isa mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Handitika zvikanzi that was very insensitive of ED's part. Mawana. Zvikanzi who need a mass murderer at his funeral vele. Ndiani anoda zvakadaro panhamo yake? Pari kushata, pari kupisa. Zvikanzi naCaptain Zoro, zvikanzi heard from a family source that Mphoko indicated he did not want Mnangagwa and General at his funeral. Handizoziva kuti chokwadi here kana kuti chii, but shoko randoziva nderekuti akakumbira kuti inini zveheroes eka ngandisiyanei nazvo. Ini namufe makandiita gamba, nemabatiro amakandiita, nemadzingiro amakandiita mumusangano, zviri nani ndiradzikwe zvangu chii areas yangu. Ndo zvandoziva. Zvekuzoti akanzi vakuru havasi kuda kuonekwa panhamo, izvo handizoziva izvo. Vanhu vari kungotaurawo nyaya dzavo, vari kutaurawo futi chi maonero avo. Handitika zvikanzi nemumwe the Shona King ED was nowhere to be seen. Aiwa, hanzi haana kubatika kana kumbobudikira kana kumboita sei. Mukuru ainga ari busy kuvhura church. Mawana. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.